Asqueira Sekuru. Sabia que tem uma pior. Eu fiz não. Eu falei não. Não quero tá. Não quero tá. Andei. Se não é negócio, Kundojaruka. Pela mulina mungira mjira. Aplicado. Andei. Muribu não. Wasini. Iwa mulele. Mbane mtu. Mbane mtu. Awa ndio kwa kubi. Abana baba disi o tali o Mungu bugule wa mtasa leo ndizo Sefe bani jango de bam Jijo Sio tena kufanya nishikane kwanza ande Umwepo ndikuona ali mkazi. Zali mkazi. Ali mkazi aitanga muntu amanga mwija. Sibzamanga mwisi. Angela ndikubzona mwenyewe kuti unge uchigaga miziro. Napodi kubzona sha. Anzi ndikuona muri mkazi. Maita mawaka mushaweni. Asi mushawe kuti ndione uchibaka moto hapana. Wakazoma dzima Sekuru pambera. Ndabzona akalambo ali muntu kuti asembiwa. Chasembiwa sha. Zvintu zvimwezvo kuti wakalirambo ukalaponda na mwamuna. Nambodi kubzviona. Sindabzona mwamuna alitata mwe. Anzi ndikuona marorwa. Asi kurorwa maita kuti muzogare nemurume. Kaona murume adini atizamusha. Ndio zvakazoitika sahihi. Simamuna achimbo ndikuona ali muntu aenda kwena mkara kwa nyabezi. Zvibvo. Anzi ndikuona murume wenyu akaenda kutora mushonga kun'anga. Atora mutombo kwa nyabezi. Si ndikuona mbo ine pano. Mutombo uye wadzaita kuti mutombo uite kuti iyepo nemkazi wache waite mpando. Anzi ndikuona vatora mushonga kun'anga. Mushonga wazoita kuti mimi naye muite mpesana. Ndizvo zvose. Si mwamuna adzakudika kutata pamoyo alibe kugoneka. Angotata pamoyo. Palibe mafala ya kunyangala asi muntu angonyamuka kuti mudziwe kuti afamba tani mulibe kuzvidziwa. Anzi ndikuona munhu yakangomuka apamba pasina kana mashoko akashata. Akangobuda nekungoenda pasina kana kutadzirana kana kuita sei. Vanhu vanotadza kuziva kuti afamba sei. Ndizvo zvakaitika. Asi mutombo wadatogora hii. Asi mushonga waakatora ndio kunyanga. Ndio akatambo kuti iyepo naimwe muite mpando.
Wakaita kuti mimi naiye muparadza. Changwa nekuti mutombo yakada kusenzekesa mkazi. Nekuti mishonga yangada kukusenzesa imi. Ya takambozvizwa Sekuru. Asi nkhani iripo. Asi nyaya iripo. Inalonga kuti. Inotaura kuti. Mwamuna dzaka tulomba mutombo kei. Murume akatora mushonga. Akalombera iwe. Akalombera imimi. Sikuti achikhale kuti iwepo muchitembo mukhatisane mwamuna nemkazi. Kuti imimi muzogarisane murume nemukadzi. Hatichakhali daro. Hazichabudise kudaro. Takambozvizwa Sekuru. Asiwepo kuti ndione kuti uri kufuniwa nabale wacho handisi kubvona kufuniwa. Anzi asi kuti ndione mimi ndi mukudiwa nehama dzacho handisi kuona muchidiwa. Zvingadaro musi wakanotaura zvawakataura pamusoro pangu achivharisira nyaya dzake Sekuru. Sitambwe pamuya hapachagariki. Nekuti pamba hapachagariki. Pekuita masalamusi. Pakuita masalamusi. Kuti mukhale ipapo uri wekha. Kuti mugare ipapo muri mega. Habvisi kugoneka zvimwe. Hazisi kugoneka ere. Zvinonetsa Sekuru, takunetsa pamba. Nekuti mutombo udalombiwa. Nekuti mushonga wakalombwa. Wakuita masalamusi. Wakuita masalamusi. Unganyamuka senyoka. Unoita kunge senyoka. Ya tizvozvo simukai. Ya ndizvozvo Sekuru. Sithe kuti masalamusi nekuti maana kuti iwepo nkabva unanga uri kufambiwa na nyoka sha. Ani masalamusi yamumaona asi munonza kunge mukufambiwa nenyoka. Takambodonherwa naye asati iwoni banyoka ifuwa takuti panouya nyoka pamba ipo. Lero nyongerere nyamusuno kuti uchitsvake kana muntu wekuti iwepo akufunewo palibe muntu anakufuna kwa mamuna. Hanzi izvezvi kuti mutsvage munhu anokudaiwa hapasina munhu anokudai pamurume. Ya ndizvo zviri kutoitika, takatakudzwa minyama chaiyo. Lero anafana kutsudzurwa. Hanzi munofana kutsunurwa. Tinotenda Sekuru dai zvadaro. Zvadaro ndikuona urwere hwakunyamukira pamwana mumwe. Hanzi zvadaro ndikuona urwere hwakubuda pamwana mudiki. Ndizvo. Kuti uzvibvisise kuti mwana ari kubudika namuzuku ere? Kana kuti mwana akudwara kwakubhautsiro. Kuti muzinzwisise kuti mwana akudiwa nemuzimu ere kana kuti aurwara zvokubva kudo napfari. Nampodi kuzvibvisisa kuti chanyi chikuchitika kumwe. Hamusinyatsa kuzinzwisisa kuti chii chikuitika kumwana. Hazvisonzwisika pazvinhu zvacho. Amakhala amadaro kana kuti bzaiwambira chinhu. Akagara akadaro ere kana kuti zvatotanga izvezvi. Zvazotanga wane 5 years, tongoti pa 6 years ndopazvatanga kusvika parizvi. Wazvarwa zvakanaka. Sinapodi kudziwa kuti chanyi chinachitika pamwana. So hamusoziva kuti chii chikuitika pamwana. Anenge achingodonha, achingotaura zvinhu zvinongotaurwa zvatisinganzwisisi zvevanhu vanenge vakafa ere. Pamwe achitora vapaga. Zvino zvaanondoita zvisingazo zvikanyanyisa. Pamba wacho adataura ari nemakore mangasi. Hanzi baba wake akatiza ane makore mangani. Akatanga kwenda aine 6 years, 7 years. 2023. Chino ane makore mangasi. So ane makore mangani. Ane 8. Newetu. Hamudziwi kuna baba wache amubadziwa. Hamuzivi kuna baba wake kana munoziva. Ndiro kuziva kuna baba wache vari kuchipinge kubasa. So paiva kuti abwere. So kuti auye. Anoramba kuuya. Anotoramba chero.
Obrigado. Se ndinamvunza ndingabvunza zvino. Si paiyo zvane vabali muda wabvunzisambo pankhani yemwe yokushupani. So wadalonga tani. Hanzi baba ezvane hama. Pamakamutaurira panyaya imwe mwana uyu wakadaira sei? Amoti handizvizivi, ndai kwadhokta wezvipatara. Izvo handizvizivi. So hadziwi kuti ana chivanhu mwana. Saka handizivi chivanhu, kodi hazina chivanhu ndozvavanotaura. Kumwe kwawo si asi mbamanyamata mbalonga gireshi. Kumazi kumwikwa kumba kwa vanonamata. Vanamata. So tamwelanya asingadzivi. Vana sekuti kunyepo. Kuitira kuti kunyepo. Kunyepo. Saka imwe kumense wanje muda utsudzurwa iwepo. Na mwana ansani. Ala utsudzurwa kuti zvintu zvifambe derendo. Si wada kubatsirika. Si kuti zvintu zvifambe derendo. Mubata. Hanzi mimi muda kubatsirwa, mwana ada kubatsirwa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndizvo. Sikuti wepo ukhala muntu unafana kutsudzurwa mpepo zawakaberekesa. Unafana kutsudzurwa nkhondo dzawamamuna dzakakwawa panyama yako. Si unafana kutsudzurwa nkhondo ya ngodzi dzinadeketereka dzekurudzi kwako iwe kuti dzihirire kune wanango. Rukubva. Tamwana kuti nsiyakha muntu. Unofana kuzunungurwa mhepo dzedzinza rekwenyu, revarume ramakaberekeswa, rezvikwambo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndizvo. Apabva. Tamba mukatsudzurwa ndokuti wakhala uri muntu. Kuti jensero unafuna. Hambe zvinoite mugare muri munhu. Chibudike zvintu zviri purondo. Kuti zvese zvamunofunga zviite zvakanaka. Ndizvo. Sipamwana tichaema. Asi tangu taifuna mubale wacho. Hanzi pamwana tichamira bati tati kuda hama yacho. Hama dzacho dzinoramba. Saka timampatatani. Palibe mbali wake. Pasina hama yacho. Ndindakatomirira vanoramba. Nemvunza ndikuvhunza mwanangu. Siwepo unoronga ndiodaemera. Iwepo chako kubare. Sibyo? Hanzi imimi kutoti ndimi ndakamirira. So imimi chenyu kubereka chete. Chiri pakodzi. Si ukabvimbo wasangana na dambudziko. Hanzi ngatisangana nedambudziko. Tangwe dambudziko nekuti mwana toti amwarira. Toti mwana yafa. Si ungamukoyeweka here kana unafuna mbale wake. Munomuchengeta mega kana munodaidza hama dzacho. Munodaidza hama dzacho. Zvinofanana nepa. Zvinofanana nepenepali. Ndidziko revantu rimwe. Idzinza revamwe vanhu iroro. Ndizvo asi unoramba nyaya dzekufamba idzi. Sikana tekumutsudzura ife pano tibashandisa mankhwala. Ngozi kana takumutsunura tinoshandisa mushonga. Sono nokero kana nkhamazo zisiri peni. Kana dzacho dzisiripo. Zvina dzafamba tani ife pano tikumuphatisa mankhwala. Inozofamba sei tikumubatisa mushonga. Iwepo waita muntu wemukazi. Inoita munhu wemukadzi. Nedani pasi mimba usikudziwa pai wacho. Dai vakapiwa mimba musudziwa baba wacho. Tangwe zvanga zvidareruka. Zvanga zviri nani. Kuti taimubatsira. Taimubatsira. Pasina kubvunzisa mubale wacho. Pasina kubvunza hama dzacho. Topafundisa tani. Topaita sei. Matichatozvise kuti kwakutokumbira kuti baba wacho anoramba nekufunda. Anoramba.
Iwe paulide wabarire. Azimimi hamuna hama. Habari dazu ziri toramba ndodzimwe dzacho. Harutoramba nyati. Zako wewe. Wewe muropa wako. Muropa. Wakati uzvoda baba wacho yaedzi mhuri dzoda samusha. Wazviona akaramba kuramba. Zvinasiyana tani nebzandikuronga. Zvakasiyana pabine zvandikutaura. Baba wacho vanoramba. Zvidai penye kuti ndithandiziwe. Zvakaipe kuti ini ndibatsire imimi chete. Muono toemera pai wacho. Mudiki tomirira baba wacho. Kana achifuna mwana wake. Kana achida mwana wake. Si anditi kune wane kunyumba kwao? Andowane kumba kwao. Wane kumba kwao sakumbona vabereki vakashaya. Hakuna munhu anombotarisa. Ozi munhu andakapesotaura naye ndichine foni kwaSekuru. Aiti hanzi ingofamba ine kumusungisa pamambure amai acho wani. Achitaura kuti zviri kuitika zvazvinyatsoita. Adabari vari mbodzi? Akabara vari 1. Vari 3, vamwe vacho vari saidi navo. Vanhu vacho vanoramba. Asi penepa kubara kodaita mwana asi mudabara muribe kutenderana. Asi pamakabereka mwana makabereka musina kuwirirana here. Ndakabereka richitenderana. Satangweranya ari kuita kunge ari kuramba mwana. Akasiya ari kuita kunge kuramba mwana. Ndinoona soto vadora sevanhu vozvimwe vacho hapasitori naka ndizvo izvozvo. Tangweranyi kana mwanayo alipo eka. Si mwamuna wako yaninango mkazi kana ndiweka. Sei mwana kana ari ega. Mumenyani mukadzi here kana kuti hana. Anaro girlfriend rake tinoti mukadzi. Vakazondoita zvekuzi pawatiza vachisiya nyaya dzavo vachienda kunogara nemukadzi. Si kana uri muropa wacho chabwino. Kana ari mwana weropa rake chaichai. Tangweranyi ari kumutata iye ari mbodzi. Neye achimujamba iye ari wani. Tangweranyi ari kumutava iye ari mbodzi. Neye achimutiza ari wani. Handisiwi. Handingasiwi. Kukhala kwanu kwakukhala kwakutenderani nekwakupokana. Maizirana chabwino. Kugara kwenyu mamuchiwirirana here kana kuti kwangu maigara muchipopotedza. Taiwirirana zvakazoya pamberi baba pawakatanga kuita mari dzekuwanda ndopakatanga religion. Pakatanga usawirirana 2023. Padaromberapo. Saka lero adarombera yepo nemwana. Akarombera imimi nemwana. Ndo mazuva andakazviita pandaizvionawo hangu nekuda kwemudzimu yekwangu aiita nharo achiramba. Yepo ndoda mupumhu akati wakaromba. Andinambomuti ndakaromba. Saka tangweranyi. Aiwa ini ndakanobvunza kuti baba ndikuzoti munoenda kudzinana. Wozi nini pane zvinhu zvandaiona zvindaisangana nazvo. Ndaitozviona ndega pamwe pacho ndichinyarara. Nyampodukuba. Akuronga zvomabhiringadhera. Si adaronga kuti iwepo. Munoenda kudzinga. Udaenda kung'anga kuyaromba. Si ntangwe kuti hebvi munaenda kudzing'anga. Adaronga iwepo udaenda kuyaromba wenewe. Tangwe ndo akaita tatawiwe pamunhu. Asi mimi makataura kuti wakaenda koromba. Ndosaka akazitiza pambapo. Aiwa zvitichidzoka ndine nhombo yemwana akashayika uyu Sekuru. Pamba pane zvandaiona. Wozi nini ndinofarira zvekunamata. Ndo zvandofarira ende zvinotouya zvega. Kumwa muna akanga aronga tani. Waiita zvinhu wega. Murume anzi akataura sei panhau dzechechi. Kutaura chi? Akataura sei aitaura kuti ine nhau yechechi. Nyaya yechechi ndindaizotiwanamatisa ndinawo wachitombogoda mumwe wachinamata. Asakaronga kuti handifunigire. Asakataura kuti handidi chechi. Vanambotaura kuti handidi chechi. Tengozoendai manzi wokuti chii manzi chii ndo vandavanyepera kuti hapana chambotaura. Titiwa. Nge mwamuna nada kurongerani pano handifunigire. Si imwepo dzanu dzamaita dzanu dzemusoro manomeka. Asi mumenyu akakutaurirai kuti pano handidi chechi asi zvamaita zvacho zvemumusoro menyu meka. Tangu adadza kutawani. Ndosaka azotisa. Akutawani vasi akusenzekesani kai. Atiza vasi akusenzesai. Nanombodzwa izvo zvekusapadiwi chechi. Ko bambo wacho muda kusvikira here? Tezvara venyu makamusvikira.
tezvara wenyu baba wake murume ukashaika wasvika washaya. Koma umai wacho Akashaika pasara musara pavanhu ndovariko. imwe mudasvikira wensere awo kana mudasvika wamarira? mwasvikira wese kana mwasvika wese wafa? Wake chaiwo wakashaika. Makavasvikira here kana kuti hamuna? Ndakasvikako taigara tichienda kumusha. Pamakaroorwa makasvika vachiripo here kana kuti makasvika wafa? Ndasvika tezvara wafa, kuna mama musara pavanhu asi noti wake chaiwo. Kuri kubvitani kwabvi ndasvikira musara pavana, vamwe ndavasvika vadifa kana. saka iyepo musara pavana aikhala pamwe pavanhu. Musara pavana aigara pamba vanhu. Aigara pamba pawo iri pawakawaka nemurume wawo anowasamutora zvakashata. Anovatezvara wenyu ndopaigara pamupati. Vanovatezvara wedu wachona asi vasiri wake murume wawo. Saka ari kupona imwe Ari kupiye musara pavana. Ari kukadoma. ndokumwe kwacho Ndokumusha kwawo. sokwene kule kuhondeko maifuna ino Asi kwahonde maitsvagei? Honde takangowaka musha, takangofarira nzvimbo sinzi waishandira ikoko. Pahonde takangowaka imba iyo. saka umweyo mungati imwe pachahwirira kana tabva atohwirira bvacho domako mumunhu. Asi kuti achadzokera here kana kuti atoenderatu? Amen. muchikumufuna here kana kuti nada? Muchikumuda here kana kuti? Pane nyaya dzemapanga idzi handisina basa nayo. Ndototi wagadzirise nyaya dzawo woenda hawo. Penepene pano chandikuronga nechironzo chibodzi. Pai ari kureka kubwira si adisiya muyamanga siadisiya muyamanga weneyo kuti akhale pamwe pacho apachakhaliki pasiwa pamangiwa nembwa yake kubva sha so nyampodi kulongerwa bzinthu bzakubza pai weneyo katoenda kuyakhaliramo kumaradheya umwe awabvunzise kuti ukhala uponi. Asi mugara kupi sasa? Ndiro chapadisiwa. Tambira nyimwepo mudamanga muyiwano. Nemi makavaka musha wenyu makoroja sei? Ina yangu handifariri kuti ndoramba ndichiona zvinhu zvandindichiona hangu ndozvakangondigumburiswa. Nyoka dzinozotirova makumbo pamwe pacho unonge usina kutorara. Pamwe ipako? Pamba penyu? Ipo pamba pacho nekutorema. Nezvimwe zvinotoitika zvakatowandisa kushedzwa kwevanhu. Kushedzwa usiku. Saka ndodzamudatawa pamwe. Anhu zvamakatiza pamba. Ndozvandakazotira takambotanga. Mwamudada kumangira nemuyi? Murume akagadzirira imba. Ati sara panapa ndo pamwe pako. Hana Sara kugoneka? panapa ndo pamba penyu. Iye pahana kugoneka badangoenda. Iye hana kugoneka vakangoenda. Kugoneka udenga. Kuoneka. Avanombooneka bawo. Avanombooneka. Kuzviendesa wega. Kuenda kuendera. Vanongodzoka pati hapana chichataura chine common sense. Ndakaona kuti zvine mishonga mukati. Ita kuti zvinhu zvisafambe.
anati nekufamba kunanga nekuenda kumaprofiti yani khalani pano akati kwete kuenda kun'anga kwete kuenda kumaprofita garai pano anombotaura kudaro ndinganyepa ini ndaitoenda kuchechi nokuti akambokurira mupenzi yekuchechi uku nsikufamia kwako bo kwemwamuna ndabvunza mboya kuti famia yako iri kufunga nyenyewepo nedziri kuitika nemwii wako warongatani hanzi uku hakusi kufemiri kwenyu bakwamuru ndabvunza kuti femiri yenyu iri kufungei nezvikuitika kumba kwenyu mataura kuti kuti fambai ngorambai muchifamba unafamba nani iyo ulibe bambo ini baba wangu akatoshaika koma vakashaika ndavakura vashaika ndavakura pasisina vawezi ulibe wabale hamuna wawa hama ndoziri kuti fambai vana mama wacho unabarwa uri mbodzi mabereka muri vanhu varipo sisi vari kuti ndazvitadza vere ngatingona chechi kulibe mpale hakuna mukomana hakuna mukomana saka mumbanyamata bzina mara hanzi saka mukanamata zvinopera iri zvimwe hazvipere hazvimwe zvinonge zvinoperawo nechiwanhu unoonera ndakuti ndapana ndoda kudziva kuti mwepo munganyamata mungathamangire kupaigiresha si bzimbanyamara zvensebzi hanzi ndauziva kuti munganamati muchimhanyira kuchechi zvinopera iri zvese ai zvinopera panewo zvinoda chiwanhu zvakaitwa nechiwanhu zvinonge zvinopera nechiwanhu bambo wani mwepo akhalibe wenango wane vanango abale adabale wekha futi bambo wanu hanzi baba wenyu anga asinawo mabhururu here hama ukana kuti akabarwa ari 1 here ari 1 mukomana kuno asikana unge 5 asikana wekha futi kwanga kusina kwa bambo nyine kumwe havatauri basekuru vanatoita vavaoma musoro havatauri kutaura chokwadi ngangoseka havatauriba havadi kubudisa pachena ini ndavakurira kwada sekuru hanzi kwanga kusina vana kwababa munini here ndabvi ndidaikurira kwa yavu tsiko kwanga kuna bambo wako ba ndibzo makurira wana sekuru vanzvadzisa mama pana mama tsiko kakumwikwa bambo wako handiko kumba kwana baba wenyu ndekwa mama wangu ndokwana mama kwana sekuru pindurani mvunzo ndati kukokwa bambo wako kupona kwana dedi ndakazopenda ndakura zvekungonoratidzwa tina kugurira tatisingaendi ndekupi ndekwa mutare kuzimunyo ugandai nakatukutu anakatukutu meka ng'ono tangwe kudzona kuita yakuita mulongo nanga ndonga yankhoyo yepo maya wache alibe kumvunza kuti paiwano ninyangana nyakuti siwenewa kwaivo kulira kwa yavu siwaikulira kwa yavu kwata kudzabvunzirwa vaidikura vainkhalamba kudati kuti kwapai wako ndi kumweko thangwe penango kuti kudziwa nekuda kwematenda kwekutambulira sikwa sekuluko wasekuruwo kwankulibe nango wasekuluwo kulibe wana sekulu ane moyeso hanzi vana sekuru hakuna here vana sekuru vane moyo wekuti vakwanise kubatsira mufambi mese vana sekuru varipo asi vanondoti munhu zvionere fambai bhosi pane 1 munhu anobata vana sekuru vachona munhukadzi ndianotovatonga vanhu onzi fambai ngatifambe handinkhondofini
nenkono kunyadhawa kwayo atori kumwamuna so kumwamuna wacho sisi wenye atuli kumurume ari Mozambique apesotawera yafundi Mozambique murume yokwada sembiwa wakarorwa unyaronga mani akaronza kumwe komuntu ngatande musoro wacho akataura ariko kuti munhu ngatande musoro wake here ngachengete musoro wake dzinogomera tinikobzvionera umwe naumwe chinonetsa vanatete ava ndo vanofurira vamwe nyaya dzinozongobuda dzakungotaura kozi bamunini aruzi murume wangu ini aruzi haatsuriki here kufemiri yekwedu nefemiri yekwavo iveni akataurirwa chinhu anoramba nekutoteerera vanhu vakazongovhisiya asi matende abwera akhalira pauri inde wantoadzona kuti mukayaiteteki si asi yadisiya yaruma muntu wacho mujatitini hamo murapisi here kana yemukaikapenga neyenyakahahwa ndizvo sei mukayaita nyakahahwa ye taitambuka mwendo njira inapondiwa ijifa so zvimwe zvomanje tingabzvirongetani ndabona Kumera. Change mwecho. Nyere chi. Mati nyere? Nyere chi. Anongoti anzwi mupenga kana nemhembe kana Sure. Tiri kutaurirani tine mwana wenyu pano kune zvizhinji vanenge zviri kushupa pari nazivo nengomenga makapotera makagara pari asi kana pane chanenge chichikonza zvinenge pane dambudziko chikunetsa muntu anobwera achitaura tidzive kuti chine chaunenge uri kufuna pamuono so radzadikwana motekaira netekaira moite chipapapu kudya kwandongo fambani wira tsiku zaditawa fambani tikuzvidziva kuti uri kushungurudzika penepa tikudziva kuti mune kushungurudzika penepari siyasi toda kuti mutsudzure pamwana tasana kuti mwana ribe muntu wekushemera kuti aende kumwe kure kwadijaliwa kuti aende kumwe kure kwadijaliwa kuti aende kweneko kwadijaliwa
asitarisane kuti apotera kwasagwira. Taone kuthandiziwa. Tikudziwa kuti muri kunetsa kale penepa. Kana muri dziko lako amai. Sitinodziwa ndimwe mbereko. Ndimwe munobereka kuwana. Mungasiya ere mwana achitambura. Tangu mwako mulipo mjiona fana ngentsinuka. Ora ziri kutawa ambara. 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 Yep. Ambara. Yep. Ambara. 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 Nanya tu. Nanya, welcome. Nanya, welcome. Nanya, welcome. Nanya tu, welcome. Chi. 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 Apa tu ni? Apa tu? Apa tu? Apa tu ni? Mana Vobatsira? Apa tu ni? Mana Vobatsira? Badan. Badan. Terima kasih. Badan. Ngapa macam menang ya mana bubayan? Oh. Ini makalong kalau menang mana bubayan? Aku kira sendiri.
kuizire. Tozviziva nekuti vada kupasiwa asingadzivi. Tinozviziva kuti makamuripiwa usingazvidzivi. Iye mwana hazvidzivi kuti ndozvidaitiwa. Hazvidzivi kuti kondense yakabudika kupona. Hazvidzivi kuti zvese zvekuti zvichokere zvidachoka kupona. Saka nyombodi bzvemutundu kuronga vane vake. Zvikuye masasabwira ino. Tinodziva kuti muriko chipambo inde. Tinodziva kuti magamba muriko inde. Tinozvidziva kuti makaita zvense zvamakaita inde takazviona. Tinodziva kuti ada koramorerwa kupasiwa zvintu zvekunyangare inde tikuzvidziva. Vada koromora vachitsvakira mukoro kobiri. Vatsvaka mudandato kuti dani vangaona kobiri inde tikuzvidziva. Tegaira. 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 Tegaira Johnny. Tegaira. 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 Tegaira John. Yup. Yup. Tegaira. Tegaira. Famba John. Famba. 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 Famba John. Manya. Manya. Chibedza. Chibedza.
Onani mwana watambula. Tarisani alibekwa kutitira. Imwe wazimu wacho mulipo. Imwana Sekuru mulipo. Tarisani kuti akukudze kumweko. Aende kwa bale wache. Oti wanu. Aende kwa bale wa mwamuna. Oti wanu. Si muchidziwa kuti nkhondo. Kapana chidanyangazwa. Kana mulipo imwepo. Kana pana nenga dakhala pamwiri. Si wachifuna kuti dani dangatabudika. Si wane chironzo. Gwanje mwe. Mbadoni. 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 Semoga utaramuke. Semoga utaramuke. Mbak. Lanjut. Lanjut. Lanjut gue kan. Lanjut gue kan. Utaramuke. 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 Vobatsira. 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 Yeah. Vobatsira. Hamba. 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 Vobatsira.
Wali mungabwire nayo benyaka. Matio. Mungaikhe mwemo mungabwire nayo benyaka. Sikuti nyadana na mara nyamsi. Ngazubwire nango hakizo. Soni kiboshi mukufuna kuti zvidekwa nenango bzihitire kwavari ndizvo. Yani pano. Ufuna kupinda nemwana. Fukira. Fuka. Kigora nani? Unaona uzino mburu. Chuya itro. Pindah mana pindah. Ada pado. Pindah. Patani pado mwe. Pindah Messi pindah msambo fugule basi. Sampai itu tukufeme bang. Safugule ba. Harabande kutawa. Oh, mukafugula bana ngamne mukisa basi. Chova boy. Bambo mukutowara. Unolapika senyi man. Choverai mangi mtusa. Jambo tamu. Yapo. Isingira.
Tikai duku. Emang aku beran. Belum kau beran. Mensa beran. Ya mensa. Beran. Ya. Mbak. Ci. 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 Yes. Ci. Famba John. Famba. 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 Manya John. Ukutambudza pamwana. Chiona mukutambudza pamwana. Chekaira. Chekaira. Famba John. Famba. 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 Yataure. Yataure. Uya. Uya. Ci. Udah pang mana? Ci. Sampai John. Sampai jaga ya. Ayo John. Banyak. Banyak. Ya.
Yay! Manya Tony! Manya Tony! Manya! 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 Jangan salah muka Bang Mana Tony. Here you go! Yes! Ah! Famba! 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 Kimbiza! Ndaona yantori psimbe kudi ndima. Sim, mwana alibe mosha. Mwana alibe mosha. Tozvidziwa kuti munenge madichiwa penepa asiri. Mwana ni mwana muone. Sandi kukutaurirani. Panenge nepa. Maduranguwo. Chitira mani baba. Nzika misenti moja. Chizika mani. Dzingirani kune vazhinji kune vakuru. Dzakani kune vazhinji, dzakani kune vakuru. Kudwara kuri kuita mwanayo, muchibudika muchitaura. Nepana ndisiri kuda kuti mubwire mutaure. Ndai kuti tiendane kune Yangu. Tifamba niende kune Yangu. Famba niende kune Yangu. Famba niende kune Yangu. Famba niende kune Yangu tu. Famba. Tifamba. Mbai. Gavera. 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 Gavera tu. Famba tu. Whatever. Bye. See, me pick up. She married me never. Serve you, my view. And I found out with Vobatsira. Dijo. Sekuru Vobatsira, Yangu Mara.
zenu. Hanzi andapa mambofukira ka mofana kudzoka futi chichi2 mafukiro kuweza kuzunzi zvaitwa nhasi zvova zvatopera. Asi muchaenda navo dende maro. Asi muchaenda kudende maro soroko. Maitaurira nhamo zenu. Motaurira nhamo zenu apo pamusoro. Ende ipapo kune byense zviri kushupani. Mataurira zvese zviri kunetsa ipapo. Se kuna mweya muna. Nemweya varume. Zvimuzimu zvisina nyanga zimuzimu natinoti zvimuzimu zvisina gosiyo. Zvimuzimu zvisina basa. Hatingadi kuti ndibudikise mzimu isina ntchito. Hazvidi kuti budise mzimu isina basa. Kana ndikabudikisa mizupa. Kana ndikabudisa mzimu pasina mubale wako. Pasina hama yenyu. Unoronga nani? Unotaura nani? Hazvinzwisisa. Soba mwana. Sopa mwana. Tichamubatsira padii. Tambatsira padii. Kuti mwana timsunungure. Mwana asunungure. Tichamutsudzura. Tichamutsudzura. Hazvina basa nekuti pai wake palibe. Hazvina basa kuti baba wake hapana. Asi mweya uri kubudika pamwana. Mweya uri kubva pamwana. Tichaita kuti uhirire kudzinza kwache ikoko. Tichaita kuti udzoke kudzinza rake. Kana ari baba wacho akapata. Kana ari baba wake akabata. Kana ari wasekuru akapata. Kana ari wanasekuru akabata. Kana ari wana bambo enangu akabata. Kana wana baba mnini akabata. Kana bambo mukuru. Kana baba mukuru. Ndichaita kuti zvihirire kuwana wavo. Tichaita kuti zvidzokere kuwana wavo. Ndichatosiya mwana uyo tamutsudzura. Tichaitosiya mwana tamubatsira. Ndibva. Sechienda nekumweko kudende maro. Ambai. Mungafike kumweko vanotaurira bzavari kuda. Ngadzihirire. Asi ndichakupasa nemupenyu. Asi muchange muchitaurira mudende maro asi munenge mune banga. Si kune muntu wenzi akaita chekuipa. Kune munhu wese akaita chekushata. Pamusoro pano. Pamusoro penyu. Pamusoro pemwana. Pamusoro pemwana. Si muchataura kuti ngazvihirire kwaari. Muchataura kuti ngazvidzokere kwaari. Asi muchapfaira pakati kari panzi. Asi muchabayira banga pasi. Kana mapedza kuronga. Kana mapedza kutaura. Zvinodzvirira kwavari. Zvinodzokere kwavari. Modzahirira futi kuno. Modzokera futi kuno. Kupera kwatorodiya. Kupera kwe4 days. Tokubatsirana. Tokubatsira. Toramba tichibatsira mwana. Toramba tichibatsira mwana. Kusvikira ayambuka. Kusvikira ayambuka. Zvikara. Saka ndikukupasa mupenyu. Amai. Asi nepano hamucharo kinene futi. Hanzi hamuchatauri kune inini. Ndikutaura. Takuenda. Asi mukuenda kupedzisira ndine zvichito kudende maro. Asi mungopedzisira basa renyu kudende maro. Baba, mutaurira kapedza mabanga riri pasi.